Kulendi wangu mning'ina wewe pachivhitivhiti chine mukurumbira chivhitivhiti chedu icho yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndadzoka ndine nyaya open letter to Vice President Consultancy Chiwenga iri kubuda kwairi kubva muchakunzwisisa zvenyu, but chinhu chandiri kuda kuti ndizivisane nemi muri yeZimbabwe ndechekuti zvinhu hazvisina kumira mushe. Ratongo nigirikinere mavhesi futi maono vamwe vari kuvhurwa avo mavhesi vamwe vakavhurwa avo vachingoenda vakadaro yatongo bheto yekuti chero nemubhaibheri vari kungopinda vachita vachipindurana, endewo vamwewo zvekare vari kutanga kusumudza nyaya kana kuti kusumudza mhepo dzekuti zvoni hanzi VP anofanirwa kudzingwa basa, ari kufanira kuresigna nekuda kwezvinhu zvaakaita. Inyaya yekuti tichazonyatsogara nayo pasi taakuonesana kuti ndava nani vari kudhimanda kuti VP venga vachidzingwa basa, but for now rekedza tipinde mutsamba tionesane zviri kuitika nekuda kwesituation iripo iko zvinezve. Pari kunzi zvoni, I write to you not only as the president of the Action Democratic Movement ADM, but also as concerned citizen of Zimbabwe who deeply loves this country and its people. Zimbabwe is going through one of the most painful periods in the history. Our people are burdened by poverty, unemployment, inflation, collapsing public services, and growing hopelessness across the nation. Many families are struggling to survive while few connected individuals continue to enrich themselves at the expense of ordinary citizens. The suffering of Zimbabweans cannot be ignored any longer. Many citizens have endured intimidation, arrests, violence, and torture simply for expressing their views or demanding a better future. Fear has become a weapon against the people, yet no nation can prosper where citizens live in silence and fear. It is in your powers to stop Hafas's abductions of civilians by people driving unmarked vehicles. A call to security sector from your office to put an end to the abductions will help restore public trust. Vice President Chiwenga, you understand the roots of Zimbabwe's political crisis. You were part of the events that shaped the leadership of this nation. Millions of Zimbabweans believed that change would bring national renewal, accountability, jobs, justice, and democratic reforms. Instead, many feel betrayed by the direction the country has taken. Today, corruption is widespread, unemployment continues to rise, and young people are leaving the country in search of dignity and opportunity elsewhere. Instead of creating jobs and restoring hope, the current system has created networks of corruption that continue to drain the nation's wealth while ordinary citizens suffer. Zimbabwe belongs to all Zimbabweans, not to a small political elite. As leaders, history will judge all of us not by the speeches we make, but by whether we stood with the people in their hour of suffering. This is a moment that demands courage, honesty, and patriotism above party interests. An end to political violence and intimidation, accountability for corruption and abuse of power, economic policies that restore jobs, dignity, and opportunity for citizens. Zimbabweans deserve peace, justice, and a government that serves the people rather than ruling through fear. The future of our nation depends on leaders who are willing to listen to the cries of the people and act in the national interest. Silence in the face of suffering only deepens the wounds of the nation. My wisdom, truth, and patriotism guide all those entrusted with leadership. Tsamba iri kubva kune bato riri kunonzi Action Democratic Movement ADM,
ndo vanyora tsamba iyoyi ichinzi iri kuenda kuna vice president Consultancy Chiwenga. So ndangoti zvakanaka, isusu tinongoziva kuti panapa sindichagara chiri chivhitivhiti chevanhu vese chinoonekwa navanhu vese, kubva kune munhu ari mundege, ari muprivate jet, ari kufamba neLamborghini, ari muRolls Royce, ari mushikashika, ari kufamba netaxi, ari muUber, ari muBolt, ari mubhazi, ari muHonda Fit, ari muany car. Takati regedza tisvitse nyaya just in case, you never know kuti inenge yezosvika sei nyaya, because most of these guys ma political parties avo vanenge vari vamweya vekuti zvinenge zvichiri pasi, you don't know them, but zvimwe zvavanenge vachitaura zvinokwanisa kumake sense, plus sevanhu vekuti vanenge iri political party inenge registered, it will make sense because zvinhu zvokuti vanhu vari kusvika vachiti please kwa apa muri kupaonawo here pari sei apa, because honestly speaking patiri zvine pane masituations acho aripo apa pari kupisa, hakuna kana pekuti unotarisa kuti ndiana changa achizoda kumira nevanhu, ndo madhakura akaita zvinhu zvacho iko zvinezvi. But I'm glad kuti ndakwanisa kunge ndichipfuura neipapo ndichikuonesaiwo zvinhu zviri kuitika muri yeZimbabwe, zvinhu zviri kutaurwawo mutsamba idzodzi. Kana muchinge mazoona nguva, I know kuti munokwanisa kungoshare this video takatoenda takadaro kana mapedza kulike nezvaro. Saka agedza tiipedzere panapa nyaya iyi, but ndisandaenda zvangu, regedza ndibva ndangoshandisa mukana wokuzivisa maZimbabweans ese vari munyika South Africa nevari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zvaanyore zvaizi. Pane company inonzi Education Research iyo inotungamirirwa naMukoma Owen, ndo vanokwanisa kuvhurira FNB business account vekuregistera company usina work permit kana study permit, handiti. Saka garai mavabata, chinongodiwa kuti unge unacho ipapo ipassport yako iyoyo uri kushandisa iyoyo unodhinda uchisa mazuva madezi iyo, as long as ingori valid chete, gara wavabata vakubatsire. Even to those who are outside South Africa, ichingomeka short passport yako chete inokwanisa kungeita entry stamp kupinda muSouth Africa. Even if you are in UK handizoziva kuti unozozvifambisa sei kuti ukwanisa kuningirikina, unokwanisa kutoregisterwa company ovhurwa FNB business account. Zvinhu zvacho zvakatongonakawo, advantage hobo yakatowandira, especially it's said that you are in Cape Town, Polokwane, Limpopo, ameno kwakawanda wherever you are. Zvine advantage yekuti wapedza kuregisterwa company yacho zvinosendwa zvoya padhoo pako, haunide kutravela kuenda kunotsvagana kuzoti saka zvangu zvikuzoya nguva, zvinosendwa zvoya padhoo pako, iwe unenge wakatorara uchitoita uri kuita wotoona mapapers ako aita sei asvika. Saka conduct education research vogara vakuitirai zvinhu zvenyu zvinobatika ipapo, mushande zvinobatika gore rinderi. Ndoda kuti vanhu muite mari, handiti. Hakuna kukundwa nezvigananda zvekuti zvine ma-accounts kwese, ma-company registered everywhere. Imimi motadzwa kuitawo something chekuti ma-company leads registered, because atidaona vanozokomplaina kuti matenda ari kungotorwa nezvigananda ari kuzodai so. But kana uchingone company registered unokwanisa kutoapply for matenda, wakutodzidzirawo zvetender submissions zvezve, wakutongozama-zama unowanawo ma-subcontracts uchikura uchitoenda wakadaro. You never know mangwana. Saka garai mabata education research iite basa rayo.